Tamba ndio kufamba ka. Ndio kufamba. Usave usavara hiro. Ah, kumurite zvara. Satoro tetakadzonera izi. Longa go baba. Munza, isakatamba nemakoi koi. Unza, zvanzai zvipupi kuda mira. Ugone afamba. Mi Ngwasha zamuri dzekurorera tobva takatora tokaisa mupokete pane womu mi tobva takatora asati apedza mission mi right mi iyakabatwa wasara yafa izadzi tambe izendaro mangara upolisa atambe ronga ukona chika ndikada kuonesa ngwasha nina ndidi kuti ukonerera ndakuruvara tabve asida kukupama futi sununguka ndoti njikuru kana uchitamba ndinofana kunge uri munhu akasununguka unozoita here murite zvara aiyewa tomusapadivi tikuri kuti sununguka usatye pari tiri kufanira kudzwanga ndidyo handiti right move move ai dzitototonya baba mirawo okay uri kuda this move ndoine nokuraya samundi sununguka rete zvara sununguka ha sununguka ipo right zvako sununguka zvako pamusoro iyi baba pamusoro iyi asi unewo regedza iti mbokuroi voice iroro rakatetepa kuti rimbokobvokeka Rova dongine waya tobva tati Tezvara munozatsoro kutsoro mungazokugona here tezvara ndakakona kuti pandakarora chachapo ndirucha mapoto nemwana wenyu kumba uko ndopa ndakatanga kuona upusa ipapo tezvara tobva ndati kana uchikora handifunga kuti tezvara maigone ndirikochaya mapoto nemwana wenyu kumba mozonimisa padraft tezvara ndokuurayai ndobva ndati sofa ndadai This move ndachanokuraya. Tezvara. This move. Ina ndambe naona nema voice yanoita kunga mina. This move ndachanokuraya. Voice rakadhakwa ndachibuda chimukomana. Tobvata rova. Rova dongine waya. Ari kudeserve this one. Ah, wakumana. Imbonditorerai kamwana wenyu first on chat. Mapoto. Dokti ndono muri chibaba. Iwa unondikava. Ndokusunukuka kwata ndichireva waukuta nzini vakapusa ndikuchaya nemwana wamapoto ndiani osaka takapusa manje tisi kukubvunza pfuma ai ngatisi ndandakupedza uya kuno ngatizoniwo kuti vakapusa ndiani Jani wakuti vakapusa uchitangu uchandikaa ndezera newe here ndezera newe inda uchipwasharara pakutaura iwe kandati sununguka mukwa ndokurova ngwasha inini hasha wanzwa sorry tezvara siya icho ndanchitambira newe ipapano manga mandini ndisununguke wa kusununguka sekutaura kuti mukuyachaira mapoto tichi chimwana chao chakapusa tikuda fuma here nhasi chatikuya tichibvunza Pati tane taimu sata mubvunza zvisho. Atindudza chokwadi mukuseka. Arafanira kutumwa munyayo wake.